Mutungamiri wemene opposite munyika yeZimbabwe vaadvocate Nelson Chamisa vamwe ndo vanodikanwa nemunhu wese. Ava vabudikira vakapindura tamashuwa kuti aiwa ndini munhu achakwanisa kusimudza ikonomi. Vakomana vese vamuri kuona ava aiwa it is now the right time. Nguva yangu yakwana yekuti ndichiuya aiwa ndichiita zvido zvevagari venyika yeZimbabwe ikonomi yedu isimukire. Sanapinda mashoko atiri kuona aiwa vanhu vachifara vachiti aiwa zviri notori nani Nelson Chamisa apinde abvise this dying ZiG. Notibva wasubscribe wolike turn on the bell icon. Tipinda paZim anyora vachiti Nelson Chamisa the charismatic opposition politician is unveiled an ambitious economic plan, signaling his political comeback after months in the shadows. Chamisa's resurgence positions him as the enduring figure of hope for millions of Zimbabwe. He remains the central opposition figure, believed by many to have been unfairly denied the president due to rigged elections, and now looks to rekindle his political momentum with a force on economic transformations. Tuona pa post yake ya Nelson Chamisa iya muri kuona ayo nobuda nyogwa ichinzi just imagine a new great Zimbabwe, a prosperous country with a proper currency, proper economy, proper politics, proper elections and proper leaders. Anobva posta aiwa new currency yamuri kuona iyo anyatsovedza kuti aiwa takuda kuchinja zvinhu. Makarenzi anga ariko kudhara aiwa vana Zimbabwe dollar, vana ZiG, vana RTG soda kuzvibvisa izvi. Amene kuti akaronge Nelson Chamisa achida kuda kutransforma the economy achiti aiwa auda kuti vanhu vachabva aiwa kumauniversity vakabata madegree avo vasvike vachipinda muindustry vachishanda achiti aiwa ndazouya kuzochinja aiwa the community, ndauya kuzochinja the economy, ndauya kuzoisa mabasa munyika yeZimbabwe. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pe the rise aiwa yaNelson Chamisa tichiona kuti aiwa citizen coalition for change izvezvi aiwa zvirangomira mushe muchiona aiwa vana Biti na Ncuve vachifaiwa aiwa vachidismisswa pamaduties avo nasengiso chabangu. Bereko mese section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.